Ndingangoti pawasikana wese wakapinda battlefield ndini ndakasara chete. Kusara kwandakaita wanga usiri uchenjeri. Wanga usiri uchenjeri. Hakusi kungwara kwangu. Hakusi kungwara. Asi kuti kana Mwari. Kana nguva isati yakwana. Handifunge kuti ndakangwara kupfuura vanhu vese wakafa ipapo. Fungai kuti ndakaponera paruware. Ndopo ndakandiri ipapo. The whole day. Futi dzichirira. Moyo wangu unoti Mwari munondida. Ndinodiwa naMwari. Izuva ndisingakanganwe. Nyangwe dai ndakaenda kuchikoro. From there. Ndainyora zuva ndisingakanganwe. Zuva iroro. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe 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 manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Heroes, the program where we profile vakomana nevasikana vabereki vana Mujibha nana Chimbwido vakaparticipata muhondo yechimurenga. Chinangwa chechirongwa ndechekuti nhoroondo isarove, nhoroondo isarewo iripo. Sekuziva kwamuri kuita tiri kufamba kunzvimbo dzakasiyana siyana uko kwatiri kuteera panguva iyoyo zvichienda nekuti uri kudivi ripi, magandanga kana kuti vana mukoma kana kuti macomrades vachitipawo nhoroondo yekubva kwavakaita munyika muno. Vamwe vachienda kuZambia, Tanzania, vamwe vachienda kuMozambique, kuTembwe, kuChimoyo, kuNyadzonya kunotrenwa kuti vadzoke vazosunungura nyika ino. Nekudaro takaona zvakakodzera kuti aiwa nhoroondo iyi haingarove. Uyewo zvakare hondo iyi kuti ibudirire vana mukoma vadzoka vakufront sekutaura kwavanoita. Pane vanhu vavaishanda navo. Vanhu ava vanosanganisira vabereki. Vanhu ava vanosanganisira ana Mujibha nana Chimbwido. Taita rombo rakanaka kekutanga pano paprogram tiri koChitova kwaMurewa uko kwatina Chimbwido watingati ndiwo abvaita wekutanga kubuda paprogram ino kuti tinzwewo kuti panguva yacho vaizvifambisa sei, vana mukoma vakauya sei, vaibatsira sei vana mukoma, kana vakapindawo mabattles, kana vakapotswa, tinzwe kuti zvakamira sei. Vanzvadzi makadii? Tiripo hangu makadiwo. Kuri sei kuno kuChitova? Aiwa kuno tinofara. Kuri kunaya? Mvura iri kunaya. Mvura iri kunaya zvakanaka. Takutoda imwe izvozvi. Kuno kunorima chitobhako, kotoni, chibagi ichi? Tinorima chibagi. Tinorima mbambaira. Tinoita magarden, green beans nechibage, green millies. Ndizvo tinonyanya kuita izvozvo. Handiti. Aiwa. Semazira ndinoita inini zita rekuberekwa kana ndisingakanganisira ndakanzwa ndiFrancisca. Ya, Francisca. Handiti. Chikonyora. Francisca akaberekerwa kupi ende muri macho menyu makaberekwa muri vangani? Ndakaberekerwa paAll Souls Mission kwaMutoko. Apo. Mumhuri medu taive tiri 16. Iye zvino tasara 11.
Ehe. 16 mai vamwe chete kana kuti baba vakanga Baba wedu vanga vaine barika 5 wives. Ehe. Right. Chimotaura upenyu pabarika tinongonzwa isusu kuti vamwe vanoti zviri right, vamwe vanoti hatiwirirane pikwenyu. Isusu barika repamba pedu ranga rakanaka. Okay. Nokuti baba wedu vaitaura kuti panapa pane vana vababa. Hapana mwana wamainini, hapana mwana wamaiguru. Saka kana nanhasi tinogara saizvozvo zvotakangotaurirwa nababa wedu. Okay. Kuti hapana anozviti inini ndiri mwana wamainini, ndiri mwana wamaiguru. Saka izvozvo zvakatibatsira. Nanhasi makationa tinodanana zvakanyanyisa chaizvo. Tinodana. Handitika. Aiwa, zvinokudzwa. Ndokuberekera kwose ndokudzidzai kupi futi? Ndokudzidza pachikoro chinonzi Kwanyakuchena. Apo kumudzi uko ndakapasvika. Ndo baba wedu bva wazotenga Prazi. Watenga Prazi ndokubva tauya panapa 73. Okay. Bva taenda kuchikoro kunonzi kwaMagaya. Apo. Aiwa, takadzidza ndokubva tazochinja. Vataenda kuchikoro kuHarare kunonzi kuSt Peters. Kubatana kuHighfields. Ndiko takaita form 1, form 2. Vatatodaidzwa kuuya kuHondo kunoku. Handitika. Ndokudaidzwa kuuya kuHondo. Panguva yacho iyoyo pamakashedzwa vana mukoma vakanga vapinda sei muno? Sekunzwa kana kuziva kwamunoita? Wana mukoma wanofanirwa kunge wakabva nechekunana Uzumba, Nyadiri mission. Wanofanirwa kunge wakabva neikokoko. Ndaikuti pese pakati apa panga ari mafarms evarungu. Okay. Saka vanga vasingagoni kubva wapinda straight mune varungu miya. Saka vakatouya vakatenderera nekuku Old Road uku. Okay. Vachikwidza kuuya kunoku. First incident yenyu makatanga kusangana nana mukoma nemakomrades kana muchiri kurangarira chii chakaitika musi uyu? Kutanga kwazvo chaiko takangonzi vana ngavauye vaitewo zvehondo. Vana amai vedu ndokubva vatidaidza bva tatoenda kuhondo kuuya kuzovabatsiridza. Musi wokutanga ndaiona kunge vanhu vanga vane masikubhegi mahombe, stereki wakaremerwa. Asi zvanzvisiri saizvozvo. Wanga wakangopfekerawo mabhegi avo nepfuti dzavo. Takafara takati taakuzoenda kuMozambique iye zvino. Takafara zvokufara zviye izvi. Takasvika takapiwa morao kuti muzive kuti muri kurwirei. Isusu takazvibata. Zvainzi muri kurwirei? Tiri kurwira nyika yedu. Honai muna First Street chaimo. Hamuende kuna First Street. Honai mapurazi emakapiwa. Isusu titori pamugano pekuti murungu anga ari kumhiri kwedu, isusu tiri panapa. Uko kwese kwangu kune ivhu dzvuku. Kunoku varatotanga kuita jecha. Saka vaitora pakaorera. Isusu tichipiwa pasina kuorera. Saka zvese izvozvo ndio zvimwe zvezvinhu zvotaidzidziswa tichibva tazvibata kuti okay, kujecha kunoku ndiko vanotipa. Kuivhu dzvuku uko havatipe ndekuti vanoziva kuti kwakanaka. Ende nemvura chaiyo. Wakada kuona places like Marondera, Macheke, kune mvura yakanaka. Wochikanda vanhu kuZumba uko. Kwavanonatsoziva kuti zvatochinja. Saka izvo zvega zvega zvaitipa shungu yekuti let's fight. Tizorege kudzvanyirirwa. Saka pamakaenda kugungano rekutanga makaenda nanani? Ndakaenda panapa ndakabva nemasisters angu 3. Nemusikana aitibatsira basa paumba panapa neni tiri 5. Ndokubva tasvika. Ndokubva tatongotaurirwa kunzi mauya kuHondo kumba hakudzokekere. Hakuchatombodzokeka. Matoo kugara kuno. Ndokubva tafundiswa kuti kana tiri kugara ikoko ndisu tinobika. Ndisu tinowachirawo makomrades iyayo. Ndisu tinowaita alert kana taona masoja kuti masoja aya ari kuuyayo. Tobva tamhanya. Tovataurira kuti masoja aya ari kutouya mufunge.
iwe wobva watove alert. Takazosangana nevamwe vana takawanda taikoko. Saka muri papo vakomana vaibva vanzi imi munenge muchiitawo basa rei? Vakomana vaenda kupatrol sorry, kupatrol kwavaenda ndekokuti vanoona kuti masoja ari kubva neuku, especially kutara kunoku. Vaitopatrora vari imomo matara imomo neuko kwaigara varungu kuya kuti vaone kuti varungu havasi kuuya here. Kana vari kuuya wobva wamhanya kunovataurira, vakomana vaye wobva watouya nguva iyoyo wobva watodzoka kunovarwisa. Saka vaitoda kutoti ive no go area yevarungu. But ndanzwa muchiti makafara chaizvo. But first time yekuona munhu ane pfuti ari padhuze newe, hazvisi zvinhu zvinotyisa? Zvinotyisa, asi vakazonge vataurirwa unomboti ityei, asi vakazenge vazozviona kuti ndiye munhu ari kurwira upenyu hwangu, unonzwa kusununguka. Tanga tazojairirana zvekujairirana zviya izvi. Saka vaimbotaura here nyaya yekuti tinogona kuenda nemi kuMozambique? Zvakanyanya, isu ndisaitowanetsa kuti tiri kuda kuenda kuMozambique. Seni ndaida kuenda kuMozambique nenyaya yekuti baba vangu 1979 wakanga wapfurwa nemaSelu Scouts. Saka 1977 baba wangu musi wa5 May wakapfurwa. Saka ndanditori neshungu ndichida kuti ndoda kuuraya kana wangu 2 kana 3 ndekuti wakapfura baba wangu ndiri mudiki. Saka ndikudawo kudzorera, ndaida kudzorera. Wakapfurwa wakafa kana wakakwara? Wakafa, wakabva wangofa. Wakapfurirwa kupi? Pamutoko pamabusiness avo, Mutoko Center. Wanga wane hotel ipapo anonzi Chikonyora, anonzi Pachishamiso Hotel. Wakabva wangofa ipapo. Isi totofonerwa, vana mai vedu tofonerwa, unzi Makuseni baba waonekwa wakafa, wapfurwa usiku. Yatova nhamo. Saka ndandine shungu chaizvo kuti ndinofanirwa kubata pfuti yangu. Ndiuraye munhu akaurayawo baba vangu. Nyangwe ndasiri kumuziva asi ndaiziva kuti maSelu Scouts. Saka ndaida kuuraya aida murungu kana musoja chero. Handiti? Yes. Baba kana muchiti nekunzwa kwamaizita miwa vaipomerwa mhosva ichi? Vaipomerwa mhosva yekuti vaitengera majinzi maComrades, vaipa chikafu maComrades. Zvichidzika kwedu kwanyakuchena kuya kumudzi ikokoko. Ndiko wainyanya kupa. Saka vanga vakutozikana kuti ndo vari kutenga majinzi kuHarare. Saka wakabva wangocherwawo nevamwewo wakavachera, ungazozive kuti ndiani. But varungu vacho vakazouya potanga tiri pano panhamo. Wakati musanzwe kuti ndisauraya Chikonyora. Tina kumbomuuraya, aurayiwa nemagandanga. Propaganda man. Asi isusu tatotaurirwa kudhara, vanhu vanga vatotaurirwa nemaComrades iko kumusha ikokoko kuti rufu rwababa rwatirwadza, ndekuti ndiye anga ari mubatsiri wedu. Alright. Saka shungu vaizoti chimaComrades kana mchiti isu tira kuenda tunotrena kuMozambique? Waiti handei munofanirwa kuenda muchiziva kuti kunoda kushingwa. Hakusi kungoenda nje, kunoda vanhu vakashinga. Saka isu takatoshinga. Handiti? Takatoshinga. Tisati tasvika pabato yakazoita mbiri kuno, mamwe maincidents amakambosangana kana kuti pakarwiwa maComrades nemasoja ndepapi, kana kuti pamakamboonawo imimi masoja achiuya makatomhanya kubhesere maComrades mukanovaudza kuti tiri kuona zvakadai so? Inini ndingangoti ndakasangana neimwe hondo yakaita, tanga taenda kunotora hembe dzemaComrades ndekuti tisingagone kuti tingagare nadzo mubhesi. Taienda kunoisa kumapako, kumananzvagona
panonzi Pandoro, purazi yaNdoro irimo mukati umu muchitowa imo mutumu. Takanga taenda ikoko tiri vasikana ndofunga 6 ndokubva takwira mugomo. Isusu not knowing kuti wakomana wari mugomo wane mumwe munhu anga abatwa, musoja anga abatwa achitotaura kuti inini ndakadai tinodai. Saka masoja aya akauya straight pabako iroro. Ndokubva tamboita kutiza kupinda mubako takawanda sevana tatichiri vana nawo. Tinzwi ndege dziya yatomhara pamusoro in fact haana kumhara, wakadonhedzwa. Tonzwa kuti jiti zvokuratidza kuti pane munhu achiita se atsika dombo. Tonzwa jiti. Wakomana wanga waripo pai wanoziva mapako zvakanyanya. Wabuda bva waenda. Saka uyu manje hapana kwaakazoenda, akabva abuda akati ndiri pano. Saka takudzikirwa manje. Ataura kuti mune vasikana varimo. Ataura kuti mune vasikana varimo. Warungu waye manje wakuuya kotiri. Ndakati vasikana ka panapa hapana kuti chaenda, hapana kana kuti chaenda kupi. Inini ndakusarenda. Inini ndini ndakasarenda panoti vasikana twanturi ipapo. Vandasimudza maoko pandabuda. Ndakati tiri vana vechikoro wakatorwa pamurewa mission taenda kumazhanje. But takaona varume wanga wane pfuti vawatidaidza. Saka isusu tiri pano. Saka mumwe wacho ndofunga aida kupfuura aisheka so maoko so achinzi don't shoot nemumwe wacho. Ndokubva aregedza kupfuura kuya. Zvakanzi chidaidza vamwe wako wabude. Vandatudaidza towana tuye twese bva twabuda. Vatanzi alright chidzika igomo. Vatadzika gomo vataenda pasekurudu neipapo paNdoro pari padhuze so. Unonzi kuita sei, vatagariswa pasi, vatatambaridzwa makumbo edu kudai. Saka vamwe vasikana vanga vakapfekera zvimatenda futu chichi zvikanzi aya magandanga. Pakatorwa munina wangu wepano iye zvino ari kuStates, ari kuUK, ndisister ikoko. naCecilia Chiwanza nemumwe musikana handichamuzive zita rake. Wakatorwa wari 3 kuenda kujoko nemahelicopter. Isusu bva tasiyiwa ipapo. Tasiyiwa ipapo takafunga kuti tosimuka here toita sei. Pamwe wati maundira vamwe vanhu vari pasi. Zvino toita sei. Ndokubva tati isusu yaiti mbugari. Ndofunga takapagara 3 hours. Takangogara pasi takatambarara. Akambotikandira mabhifi. Isu tataurirwa kunzi makakandirwa chekudya nemasoja musazodye zvinenge zvine poison, musadye. Vatangoitana todya here. Takati tisiye zvakadaro. Takangozozvisiyawo zviri ipapo. Vatasimuka vataadvansa kuendapo takazobhomberwa pacho chaipo. Saka takazopaenda nenyaya yekuti wakomana wakauya wachititsvaga. Saka tatine kaklep kedu kotaiita muhondo kuti munhu akareombera achidaro unoziva kuti ndiwe kwedu uyu. Ombera idinzi. Wobva waziva kuti uyu. Saka pawakangodaro takabva taenda tikanzi mapona here. Tikati tapona. Asi wamwe waenda watorwa 3. Andei kubhesi rakati. Ndiko kune makomrades kubhesi rekwashanda manje. Apa tisatenda kubhesi rekwashanda. Ava vakatorwa 3 ava vakasarudzwa vachinzi chii? Wakasarudzwa nenyaya yekuti mumwe anga ane matenda futu. Wamwe wanga because takazobvisiswa bhutsu. Wamwe wanga wakatsemuka zvakanyanya pasi petsoka.
wakabva wati ava wafambisa for a long time ava. Ipapo Budhi wakatodaidzira kuti let's have one apo. Tanga ticharepwa nemasoja. Iyayo aSmith iyayo. Vamwe vacho vakati leave them makidza. Leave them. Takati Mwari maita henyu. Avanonzi pindai muchikopo. Kupinda muchikopo. Kwakuenda yavo kutokwirawo chikopo. Semunin'ina wangu ndakamuzwira tsitsi. Munhu anga ari so quiet. Kwakukwira kwakuenda takangoti vana vanodzoka here kana kuti wakutonopfurwa. But wakazodzoka. Okay. Wakazodzoka. Ivi ndokuenda kubase match nevakomana. Ndokuenda kubase. Takasvika kubase taibvunzwa mibvunzo. Wakasvika pano yainzi maposto. Paposto. Onzi uri kudiwa paposto iyo. Oenda. Wazviona sei? Comrade. Taona wanga vane pfuti dzakadai. Varungu wacho wanga wakazvipenda. Ndazosarenda inini because ndatisina kokuti tingamhanyire kana kuti toita sei. Wagona ndekuti mataura zvekunyeba futi. Because takavanyebera kuti tiri vana vechikoro. Hatina kumbovati tabva kumba kwedu kuchitova munomu. Hatina kumbovadaro. Zvokuti dai vakada kuve serious pamwe taizotobatwa kuti tanyepa. Saka tadaro waitibvunza uchienda apa uchibvunzwa kuri kumanheru kwacho umusi iwoyoyo wotanga tabhombwa isusu. The next morning ndipo pakazouya ndege manje dzakawanda baba. Dzanga dzakawanda. Dzakatitambudza. Takazongoti kumakuseni ndaitotaurira futi mamwe makomrades anga anzi asvika. Ndichivataurira kuti takabatwa so tazoendeswa pasi pegomo, wamwe wedu wabva watorwa wabva waenda. Ndokubva wati nguva iyoyo kuma 9 anga achiri makuseni, it was early. Tinzwe kandege kai kanonzi kanomanya kanga to spota. Tinzwe kuti mahelicopter. Saka takanga tadzidziswa kuti no movement kana musina kutaurirwa zvokuita. Sure, takaramba takawanda. Vazvazodaidzirwa hatina kuziva kuti voice rani. Zvakanzi budai muitize ndege dzauya. Baba kunzwa ndege zvehelicopter zvakupfuura. Kwakusvika madhaikota aibuditsa aidonhedza masoja. Handizwe kuti zvakaitika sei because ndaizongoona ndege mudenga dzanga dzakawanda. Kwakuuya kondati kamanya kai mudenga imo kusviba kwaita kanobhomba. Unzwa gubam saundi yacho soka. Baba inorwadza wakaifunga. Zvaityisa handidi kunyeba. Takatyiswa. Saka ini ndakamhanya ndine makomrades endandinawo. I remember ndandina komusango wainzi komusango dema. Ndakangoti mhanye nawo. Nguva diki ndichavaona kuti waenda kupi. Saka ndochimhanya ndichienda kupi. Saka ndakabva ndasangana neruware chairwo ruware urwu. Ndatoona kuti zvondakumhanya neparuware iro rwakakura zvekukura zvezvi. Ndakati hapana kondichaenda. Pfuti dzakurira zvinotyisa. Ndokubva ndangoti kambai kuenda pamatombo tuso ndiri paruware ipapo. Ndokubva ndaisa musoro wangu mudombo pakati pematombo. Vandati makumbo angu kupfunya unoziva kana uri mudiki futi. Vandati kwati ndandine sketi yangu yebrown yaita kunge
yaita kunge dombo. Ndokubva ndati kwati inicho ndakafungapo ndakati kwati ndaida kuti kana ndakapfurwa hangu anondipfura kwesoko asi kumeso kwangu handisi kuda. Vandati isei musoro wangu mukati medombo matombo 2. Vandati zindiri papo izvo ndatofanana nedombo. Ndatofanana nedombo. Pfuti dzakarira baba. Dzakarira so zvekuti kushinga kwese unonatsonzwa kuti waruza hope manje kuti kwasara chete kungobatwa kunzi takubata. Ndege mudenga umu dzakaita guti baba. Guti handidi kunyeba. Dzakaita guti. Uchinzwa makomrades akudzorera. Sabu taiziva kuti sabu iyo. Du. Oziva kuti maiwe wari kudzorera. Ngwendera kuti sound yachanga yakaipa. Ozonzwa auchanzwe any sound. Wakungonzwa wi. Zviya zvokuti mabara ari kuita sei? Yeah. Wi. Wakomanaka. Ndisati ndamboona zvakadai. Handisati izuva ndisingagone kukanganwa muupenyu hwangu ndiri mupenyu saizvozvizvi. Wiwi yakauya ndakaita weti ipapo. Handiti munhu akatyiswa zvezve mwana akatya stereki unomona achiita weti. Ndizvo ndaita. Ndakawanda padombo ipapo. Ndakambofunga kuti regai ndimire ndisarende. Asi ndakaziva kuti makomrades akatiti kana watopinda mubattlefield wakaona uchirega kupfurwa une rake kana wakanyebera zvake kuti ndasarenda unopfurwa chete. Saka ndodii ndimire regerai ndingorarapo ndiri panapa. Ndofunga kuma 3 yabvira kuma 8 kana 9 hondo iyi. Kuma 3 ndiri ipapo hapana kumwe kwandakazoenda. Ndaiti ndakatarisisa musango umu ndaiona munhu ari kuridza pfuti akadai achiridzirana kudai wozoona pamwe adonha. Aiwe woona chimbwide uyu ari kumhanya uyu. Zvondakaona ipapo baba nanhasi ndinonzwa ndakaremerwa mupfungwa dzangu kuti ndo matorerwo enyika nhai. Takatambura musi iyoyo inini ndakatambura ende izuva ndisingakanganwe. Handirikanganwe kusvikira ndangoti regai ndigare pano. Ndakangoti chiregai ndichigare pano. Ndaita weti ndiripo. Ndekuti hapana zvandaigona kuita. Handaigona kuti ndichunjumare. Hazvaiita nepfuti dzairira. Kusvika kwati dokererei pfuti dziri kungorira. Vari kuchinjana. Wakanzwa yemakomrades. Wozonzwa idzo dziri kubva mudenga umu. Woziva kuti pane vanhu vari kutandanisana. Kuma 6, 7 ndipo takazonzwa kuti zvadaro. Ndakaramba ndiripo chete. Handina kukasika kufunga kuti regai ndifambe. Kuma 1 AM 2 AM majongo akutanga kuchema. Kuma 3 AM ndipo ndakazoti ini ndicharamba ndiri pano ko ndakaedzerwa ndiri panapa futi kureva kuti ndakutorohwa kechitu futi. Saka ndodii regedzai ndisimuke. Ndokunzwa machongwe kuya ndaane confusion. Handichazive kuti ndoenda nekupi. Ndakuteera zvejongwe kuti jongwe riri kurira pamusha uku. Saka ndokune musha ikoku. Izvo ndiri kutoenda kunonzi kwaMorosi kupurazi yemurungu. Ndakufamba ndakuenda.
vandasvika pano umwe musha lucky enough nandichiri muno muchitoro ti gogoi pano tanzi ndiani ndakati ndabvawo pazhandapa ndibatsireiwo saka sekuru waye manje wanga wakapfeka chimanketi chegreen pawakadaiwo kuti watarise kudai ndakabva nangoti ndakati ndazvipinza mumasoja munhu ane manketi egreen ndakati maiwe ndazvipinza mumasoja ndakangoti bhegeti pasi sekuru wayo nyawa vauya because ndandiri pawinda apaka vauya dai mwanayo uya ndikuratidze nzira uye neone kokuenda wakutondidirecta kune umwe musha panhu bekuti wachindibatsireyo wakunditi enda kune musha uri kuko wanga wakutya munhu pamwe ari kutandaniswa akaonekwa ari pano saka ndasvika pamusha uyo wanga wanditi endai ndo pondakaona ndasiya zvekuti ndichibva paya papoindi yangu yekuhwanda iya mabhodhi endakaona vanhu vakafa vanhu vakangorara mumwe akangodai but ndakazviona kuti vanhu ava vakafa asi chokuita ndandisina kusvika ndasvika pamusha iwoyo ndakateerawo jongwe uyo kwakunzi enda uko ndaenda ikoko ndakasvika amaiwo ipapo wari bhizi makuseniseni wari kudziisa mvura yawo yokuti wagezi zvikanzi mwanangu watiza zvako kana uchidawo hako famba neni ndakutoenda kutara ndakutiza hondo kati zvino ndodii ndakati maitisa izvenyu neni ndekuti kondabva soka musoro wangu watotenderera handichatozive kuti ndochidii kana kuti ndoita sei amai vaishuwa vakauya neni kusvika pamashops apa herokopta yakatombotitenderera ndiri kufamba naiwawo mai iwawo wanga wari medhemu wanzi maichikazha maichikazhe wanga wari medhemu wanga watongouyawo kuweekend here kana kuti chii ndokubva watoti hande mwanangu ndinokusiya kumba kwenyu havana kundisiya pano wakandisiyawo parodhi wakati chimhanyawo wega ndosvika amai vangu pano zvakanzi wapona ndakati mama zvakanzi ko mukoma wako ari kupi ana hapo ndakati handina kumuona amai zvakanzi ko Patricia ndakati Patricia akatakurwa nemasoja kuenda kuchoko zvakanzi ko tapiwa anga apfurwa musikana webasa ndokwamutokoko wokwagashawo anga apfurwa gumbo saka wakangotizawo akapfurwa kudaro asi akazotoita zvokutakurwa nengoro ndokubva angorapwawo nemamedhiki vaona kuti ronda riri kudzika ndokubva wamuti ngaachiende kuhospital because anoda hospital ndokubva azonorapwa kumutoko hospital munoziva kaa kuti mahospital mamune vanhu vakamira nevanhu saka akabatsirwa pamutoko hospital tapiwa sisi wangu ndotedzera ainzi Ana akabva apfurwa ipapo pahondo iyoyo ndokufira ipapo munin'ina wangu Sandra Chikonyora waibva kunowacha saka akamhanya bvawangoenda wanga wari vasikana 3 rokuti hondo yakatirwadza baba handidi kunyeberai takarwadziwa nehondo yakaitika muno muchitoro kwakafiwa mujibha akafa chimbwido nekuti yanga iri time tingati breakfast and lunch because taingodya once makuseni iyayo kotobikwa sadza vanhu motodya saka vakomana vamwe vanga vauya kuzodya
wamwe wacho wakafira ipapo. Next door wedu uyu pamudarikwa pakafa mukomana ainzi Tendai. Koita padune pakafa Ethel Dune. Kouya kwaNjenje, mafamuzi akangoenzana kudai, pakafa Martha Njenje. Kouya kwaChibonore, famu iri kuseri uko, pakafa mwana ainzi Lydia. Kouya kwakaZingizi kwakafa mwana ainzi Maria. Kouya kwaMadzimba Muto kwakafa mwana ainzi Tendai. Kouya paTokora panenge pakafiwa ne3 wasikana. Same mother same father. Wari 3 wese wakabva wapfurwa ipapo. Pakafiwa pakaZingizi apa pakafiwa. Zvekuti ndinotaura kuti wasikana wanenge wakafa ipapo waifanirwa kusvika kuma 20. Wakomana wakafa wanofanirwa kusvika ku 5 or 6 because wanga wakuuya kuzodya. Wanoita time yepatrol. Patrol wanoita patrol makuseni. Paunenge wachiita patrol isusu tinenge tichibika. Wachibva kupatrol tobva tangonzi wakomana wasvika. Pane musikana anga ari muhombe kotiri aiziva kuti wasikana sevhai vanhu. Sevhai vanhu sadza wabude vanhu vaoda kubuda. Sevhai vanhu sadza tobva tasevha. Makomuredzi tinenge tatova pakudhara nekuti toziva kuti hondo haizikani. Ende takadzidziswa kuti haubike mbodza. Ko wakabika mbodza makomuredzi anoenda asina kudya kuhondo. Shuwa ndikutaurira chokwadi. Haupise nyama, haubike mbodza. Wakabika mbodza, wakapisa muriwo, vanhu vodye. Vanhu vanofa nenzara. Saka wakatopisa muriwo waitaitirwa time yekubvunzwa kunzi wapisa sei? Wakabika mbodza, uchatoita time yekuexplaina iwewe kuti wabika mbodza sei? Ende zvaitoita kuti upinde pataiti baba. Akubikwe mbodza uku uhondo aiwaka. Handiti upfu ndokuuya nepovo. Iwe wobika poto yese mbodza. Unenge watadza. Unenge watadza. Unotozvirangirwa izvozvo kuti uri kupisa muriwo. Ko izvozvi hondo yakasvika vanhu vanozvidya sei izvozvi zvine matsito. Ende zvinofanirwa kunge zvine utsanana. Zvinofanirwa kunge zvakachena. Saka iwe wakangobuda wakangobika chero kubika zvibude. Saka taidzidziswa zvakawanda hondoko. Hande parufu rwakafambiswa sei musha nemusha wafika wakafambiswa sei? Musha nemusha inini mai wangu panapo wakabatsirwa nehanzvadzi dzawo. Kuchererwa guwa nevaroora vavo nevamwe vanhu vokumusha kweduwo washomanana. Ndekuti kwangu kune hondo kunonzi kwanya kuchena kumudzi uku. Kwakapisawo baba ikoko kwakapisa. Saka havaigona kuuya wese nguva imwe chete. Saka munhu wega wega aitoona kuti awiga wake. Munhu wega wega aiwigawo wake. Hapana zvawanga wachagona kuti waiti. Ndekuti vanhu vanga vafa. Saka makazokwanisa kudzokera kuita regroup sei? Ndingangoti isusu zvotakazoita manje takabva tatiza vataenda kwanya kuchena kuya kune mhuri dzedu. Takati takaenda kuHarare uku taakunorohwa manje. Tasvika ini ndakasvika pamutoko apo ndokubva nanzi sekuru wako kuHarare wari kukuda wati chiuya uende kuchikoro. Ndokubva ndatendeuka vandaenda kuSt Peters kubatana. But kuSt Peters ndakasangana nezvimwewo zvandakasangana nazvo. Because inini ndanda munoziva mwana mudikika. Imi handei kuhondo. Handei kuhondo. Pfungwa futi kana dzapinda zokuti I have to fight so. Dzinenge dzamouri.
handei kuhondo. Saka paifundwa nevana vomagard force kapapai ndataurirwa kunzi pane munhu ari kutotaura nyaya dzekuhondo anoda kutoenda nevamwe kunoyambuka. Saka pakauya mwana womumwe mugard force yanga iri shamwari yangu, zvakanzi shamwari ka tiza hako panapa hapasi kugarika paSt Peters kubatana ipo pai. Unoziva strength inenge ichiripo. Ndakangonoenda kunojambawo kudai masoja kuzara pachikoro, kuzara kwete zvokuzara zvokunzika, kuzara zvokuti dai vakanga vakandigaririra uku, wakagaririra pai pagedhi. Franziska ari kupi, Franziska ari kupi, Franziska ari kupi. Ini ndatoenda kudara. Saka matiza makananga kupi? Ndakatiza ndakananga kuMfakosi kwavamwe sekuru wangu waishanda municipality. Ndokubva ambuya wangu wati chitobva wanyarara ende usabude panze. Ndokubva ndanyarara ndisingabude panze. Kusvika rini? Baba kugara kutogara ndekuti dai ndakada zvekutamba futika dai ndakasungwa kana kupfurwa zvokuti pasina mwana uyu shamwari yangu uyu akataura kuti kukamba uku kwazara nyaya yekuti anzi pane mujibha akauya mutauni ari kuti vana vechikoro handei ndekuti inini ndandatoshinga kuti wakangobvuma tiri kuenda tiri kuenda ende taiziva kokuona makomuredzi. Saka ndanda kutoinjiniya wamwe wanao kuti handei kuhondo, handei kuhondo, ndinoenda nemi mazviona. Saka ndo dambudziko rotakazoita iroro iro rokuti ndakagara mumba funga for 2 months. Vapazodaidzirwa kunzi kwane ceasefire 79 handiti ndipo takazosununguka ipapo kuti tasununguka manje. Saka mazodzoka here kuno kuchitoro? Kuchitoro hatina kuzodzoka. Nenyaya aiwa takazodzoka zvedu zvokudzoka kuti tionewo grave remumwe wedu yanga apfurwa uyu. Kwete kuti takazodzoka kuhondo, aiwa hatina kudzoka kuhondo. Ndekuti hondo yanga yatonzi Sister wenyu kutorwa vari 3 nemasoja vakazodzoka after how many days ende vakati vainzi chii kwavakanga variko? Kwavakaenda uko vakangokopa zvonanga ndataura zviyezvi kuti tiri vana vechikoro vekumurehwa mission uko ndizvo takaita zvokuti dai vakada vakaenda kumurehwa mission kwacho vaiona pasina kana mwana akadaro. Saka wakangosvikawo ikoko wakataura kuti isusu tiri vana vechikoro isu. Vanhu vakatitora vanga vane pfuti waititi tinoda kuenda nemi kuMozambique, ndizvo waititaurira. Saka mhosva chaiyo chaiyo ndekuti pakauya ndege wakabva watiza, muri kuzviona. Hondo yanga isina kumira. Saka vakazodzoka sei ikoko? Ikoko kutaura kwavo iwo vanoti takaita zvokutotiza futi. Ndiko kutaurawo kwavo kwavakaita kuti masoja aye vakanga vakavatenderedza but pakaita mumwe akadimbura waya. Adambura waya akati rowai pasi tizai. Wana waibva watiza, watiza wakafamba netsoka. Zvanhu zvakaoma baba. Saka madzoka maona grave remumwe makazomboenda here kushanyira dzimwe hama vakarasikirwawo panguva iyoyo kuti kana kumbotsvaga shamwari kuti paipai wakazopona sei mazonzwa kuti ningi muperi? Takaona shamwari dzakawanda tichitobvunzana vakomana nevasikana kuti iwewe wakaita sei, achitokutaurira kuti inini ndaida kutopinda mubhesi but pondakaona ndege dzakutenderera pabhesi ndakabva ndadzoka ndichimhanya mumashure. Vamwe vasikana vanoti ndandaenda kowacha hembe dzemakomrades. Saka ndakabva ndangobvawo ikoko vandamhanya vataenda. Vamwe vanoti takazopinda muchinhingi muchuru
vamwewo ava vanenge vachitaura vachidaro takapinda muchuru takawanda ndege dzakatenderera asi ndofunga dzakationa asi havana kutiona zvakanaka ndofunga because taitaurirwa kunzi kana wakuhwanda hwanda wakaita zvokutamba uchiita mamovements unoonekwa kunzi pane chinhu chiri kufamba saka zvazvakaoma baba handidi kukunyeberai. Panguva yacho pane here vamunotoziva kuti Nhingi aitombofunga kuda kudzokera kumashure sana Chimbwido kuti mwana muri chibika sadza kuti ninika ndakufunga kuenda kunogara kumba ine because izvo hazvina kumira mushe? Hapana kana mumwe chete aidzokera kumashure ndekuti izvo taidzidziswa taitoita kunge tiri pachikoro chehondo chaicho kusimbiswa ende tichitaurwa kunzi anenge adzoka kana abatwa otengesa kuti endai nepapa munobata vanhu waya unenge usina kutiitira zvakanaka kana wabatwa dhila nevanhu ivavo wakubata iwewe uri wega akona kuzoti namai Nhingi nanhingi ingoti kana wabatwa iwewe zvidhifende uri wega saka baba zvanga zvakaoma hande padiscipline apo pane here vamunotoziva vasikana vakambodisciplinwa ende vaidisciplinwa chii nana mukoma? Zvondakutaurira zvokubika discipline waida vanhu vane discipline handidi kunyeberai ende kana muri ipapo hamuite murume nemukadzi nyangwe muri mimi mega vana Mujibha Chimbwido wacho hamuite murume nemukadzi kudanana haude komuredhi wachikuzokuita mukadzi wangatokutaurira havo wachitambawo newe kuti iwewe ka ndofunga nyika yakapodonoka iwewe iwewe ndiri kukuda chaizvo ndiri kuda kuroora iwewe iwewe ka zviya zvokuti kamweya kehondo kaite kamboitawo karegere kuramba yoringori hondo chete musikana iwewe ndinokufarira iwe iwewe ka hondo yakapera uri kuenda kwedu chaiko izvozvo zvaiitika during the war zvaiitika chaizvo handiti pamwe sekutaura kwacomrade Paul Mapondera makasangana navo sei hondo yapera? amapondera zvawakaita ndakanzwa watondifonera wakati ndakangotsvagawo amene munhu wawakasangana naye achibva ava director kune hama yangu ndandine munin'ina wangu ari paprison paishanda achirombo comrade Sango wayo ndaitaura kuti ndakamhanya nawo ndichivateera asi ndakazovashaya kuti comrade waenda nekupi ivavavo ndofunga munin'ina wangu uyu akazovapa chifoni nhamba kuti foni nhamba yasisi wangu iyi ndakazonzwawo kufona pafoni yangu mhoro Chimbwido ndakati ndiani zvakanzi ndini comrade Mapondera ndakati ko Mapondera ko foni yangu mapiwa nani zvakanzi ndatsvaga ndakati ndachingotsvagawo mafoni ekuti ndiani angataurawo neni pawanhu wese wandakarwa nawo ndakati taurai neni komu tototaura vachinditi ndaane madzimai ini nontiwaudza ndakati ndambuya ini ndatova nemuzukuru wazukuru uye zvino ndine almost 10 wazukuru wangu saka zviri kundifadza chaizvo kuti ndiri mupenyu ndekuti dai kwava kuri kunzi kufa ndakafa pajanda izuva rondisingakanganwa ndo mataura avo kuti munhu ndo wandiri kunyatsorangarira kuti akapona pahondo yekwati izuva rondisingakanganwe ndingangoti pawasikana wese wakapinda battlefield ndini ndakasara chete ndo mataura avo ende kusara kwandakaita wanga usiri uchenjeri
hakusi kungwara kwangu, hakusi kungwara, asi kuti kana Mwari kana nguva isati yakwana. handina kuti handifunge kuti ndakangwara kupfuura vanhu vese wakafa ipapo. Fungai kuti ndakaponera paruware, ndopo ndanga ndiri ipapo the whole day, pfuti dzichirira. Mwoyo wangu unoti Mwari munondida, ndinodiwa naMwari. Izuva ndisingakanganwe, nyangwe dai ndakaenda kuchikoro, from there ndainyora zuva ndisingakanganwe, zuva iroro iro. Handina kupona nekuti ndakangwara kana kuti ndinogona. Ndakapona neruware. Ruware chairo iro ndoro kandiponesa. Ndekuti havana kufungira kuti paruware pangaite munhu akahwanda ipapo. Asi the whole day ndanga ndiri paruware ipapo. Zvokuti Mwari ndiMwari. Kwakafiwa. Kwakafiwa. Ndakanzwa namba itaurwa inenge 48. Kwakafiwa baba. Kwakafiwa. Kwakafiwa. Naizvozvo ndazogara ikoko St. Peters ikoko. Nenyaya yekuti tanga taridzirwa pfuti nemabhambu. Taitadza kugara, dhoo rakangovharwa kudai so. Waingoti zviye zvokuvhunduka kufunga kuti pfuti dzauya. Pfuti dzauya futi. Katambura. Takatambudzwa. Kuona at the age of 16 uchiona vanhu vakafa uchifamba uri wega midnight, zvinhu zvakaoma. Zvinhu zvakaoma. Dai vana veZimbabwe vasoregedza, varamba vachichengetedza nyika yavo, vasingazotsvagewo kurwa navo, vachichengetedza nyika yavo. Nekuti kunorwa zvinhu zvakaoma, hazvisi nyore, zvinoda munhu anenge atozvipira kuti ndakunorwa, ende woziva kuti uri kurwirei. Nekuti kana usiri kuziva kuti uri kurwirei, hapana, haurwi, hazviiti. Indairwira baba wangu wakaurayiwa neMarcel Scouts. Ndekuti wanga wari muchengeti wangu, wanga wari zvese zvangu. Zvakandiita kuti ndiende ndine chinangwa kuhondo kwacho, ndichitoti ndiri kuda kuenda kunofundiswa kurwa kwacho chaiko iko. Handisi kuda kugumira pakuziva kuwacha hembe nekuimba mubhesi nokubika. Handisi kuda kuperera ipapo, ndiri kuda kutobata yangu pfuti. Ndopo ndanga ndiine shungu yekuti dai ndakagona kuzobata yangu pfuti, ndoenda kunorwisana nevatengesi ivava. Ndourayawo wangu watatu kana vana vakaurayawo baba vangu. Asi hazvina kuzomira saizvozvo anyway. Business rakazoita sei manje 1977 baba vafa? Chichakazenge chakuitika? Kwakasara hanzvadzi yangu yainzi Christopher Chikonyora. Akasara achichengetawo mhuri. No matter tantiri muri kuonawo zviri pamusha uno kuti munhu angava keimba yakadai ane one wife kashoma pa5 wives ipapo, tichigara tese muno sekutaura kondakuitirai kuya kuti baba wedu vaiti hapana mwana wako amainini, hapana vana vababa. Tese tiri 16 taigara mumba munomu, boys kwadzo, girls kwadzo, tichitorara madouble deckers, vamwe pamusoro vamwe pasi, vamwe pamusoro vamwe pasi. One kitchen, chadyiwa nemunin'ina wangu, chadyiwa nehanzvadzi yangu mwana
wamainini wangu ndicho ndaidya. Sheya yapakurirwa mumwe haadyisi anongoti aiwa handisi kuda zvakawanda. Ndizvo zvaingoitika izvozvo. Ndiye akasara achichengeta mhuri. Ndiye akasara achichengeta mhuri kusvika vana vaende kuzvikoro. Nyika tatora nyika, vana vakaenda kuzvikoro. Ini ndakabva ndaroorwa. Ndakabva ndaroorwa kunonzi kwaMakosa. Ndiko ndakaita vana vangu ivava ndinavo. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii zvamakaona muri Chimbwido takatasana nehondo yerusununguko? Ini ndongoti maZimbabwenzi, nyika yedu ngatirambei takaibata kudai kuti je ive nyika yedu maZimbabwenzi. Ndayekuti takaita zvekutamba takatamba, mumwe musi tichazoinzwa yadzokera zvekare kuya kwayakanga yakasungirirwa kuya uko kotakanoisunungura. Ndinonzwa hangu vana vemazuva ano vanoti endai munoisungirira payanga yakasungirirwa. Ndinonzwa tsitsi chaizvo kuti vana ava vazive zvotakasangana nazvo. Takasangana nezvinhu zvairema. Saka ngatichengetedzei Zimbabwe yedu iyi, ngatiichengete. Ende ngatishande nemaoko edu aya. Maoko aya. Shamwari yenyu uyu anga ari mwana wemufosu, makazombosangana naye hondo yapera? Handina kuzombosangana naye. Ainzi Matilda. Ndinoti Matilda handiti. Akangonditi iwe uri kutsvagwa, hanzi pana mujibhari pano pachikoro, mhanya entiza, usamboende nokugedhi. Mapuma aya anga atosvika. Vamwe wakasara kugedhi ikoko, vamwe wakapinda muchikoro. Inini saka direction yandakabuda nayo, ndakabuda nemumakuwa mulusaka muyemuye. Ndimo ndakanobuda namo imomo. Handina kumbonzwa kutya. Ndakangonoti jiti. Bvandatobuda bvandaenda. Kamari kangu kelunch kondandinako ndiko ndakangokwirawo kuenda kumba kwambuya wangu kumfakosi. Ende zvinoita hondo kuti kunoku hondo payakapera maifamba muchiona mabhodhi evanhu muchienda kunotsvaka kuti ndoenda papi. Uko maako Harare makufamba nepamusoro pemakuva muchitiza futi. Ndichitiza futi. Ndekuti dai ndisina kutiza dai ndakangoti vanonditsvagirei, ndaisungwa pamwe dai ndakatoenda kujeri. Ndekuti ndanda kuinjiniya mwana wechikoro kuti ndinoziva kune makomuredzi handei inini. Komusango makazombobatana nawo? Komusango handina kumbosobatana nawo. Ndakazotonzwa ndekuti makomuredzi aya vanonzi komuchirombo, vanonzi vachirombo. Asi ranga riri kuhondo kai? Sango ka, sango dema. Vanga vari munhu anga ari very active muhondo imomo. Waitozviona kuti taita morarika. Very active. Tizonzwe kunzi wakomishina. Takati wakomishina. That's being great. Yeah, sure. Aiwa, tinotenda. Vanzvadzi. Ndafara. Sekutaura kwandaita ndichitanga chirongwa kuti ndimi Chimbwido wekutanga kutaurawo paprogramu inonzi The Forgotten Heroes, yatiri kutaura nemakomrades, yatiri kutaura nemabereki nana Mujibha nana Chimbwido. Imi ndimi atizarura nzira. Aiwa, tinotenda. Tinotenda, aiwa, tinotenda. Tiri muZimbabwe yakanaka. Handitika. Aiwa, tinotenda. Sekunzwa kwamaita, ndofunga nyaya yaFrancisca yakatangira tiri kwaMutare naComrade Paul Mapondera vakabvunza kuti sekutaura kwavakaita kuti ndinoziva musikana 1 chete, sekutaura kwavaMapondera 1 Francisca 1 akapona pahondo kuchitova. Vakati dai zvaibvira mambomutsvagawo. Aiwa, takamutsvaga. Sekuri Chwara takavatsvaga. Komusango, komishina Sango tiri kuziva Chirombo, ndakutaura rekuhondo. Tiri kuziva kwamuri
muri kunzwa pese parotora nyaya dzehondo. Zita renyu riri kuramba richibuda. Tiri kuziva kwamuri, kubasa kwamuri. Kana makasunungukawo ndinovimba naFrancisca naComrade Paul Mapondera vangafarirewo chaizvo vakazonzwawo muchibatanidza nawo nenhoroondo yenyaya yehondo yakarwiwa kuno kuchitova. Uyewo zvakare vari kuona vangafare chaizvo kunzwawo imimi muchitaura divi renyu kuti vanhu vabva vaziva kuti zvechokwadi nyaya dziri kutaurwa apa dzinozongonotisiya nezvichida pamakore muchiti inini paipa ndanga ndine 18 years. Francisca ataura akati inini paye ndakange ndine 16 years. Vamapondera makavanzwa vachitaura, sekuru Chiwara makavanzwa vachitaura. Ndakanzwa vamwe vaitoti ko sekuru havasi kuchembera wani naFrancisca mamuona haasi kuchembera. Ndofunga honda haichembedza. Aiwa, ngatisanganei mune mamwe maprograms. On behalf of the technical crew for now from Chitowa Murewa, it's bye bye. Handiti ufunga kuti hondo maikwanisa here? All right. Chatarima mbambaira. Aiwa apa kurimwa. Ari kurimwa. Kudaro kani. Takagara zvibude. Handiti. Todongorera mapoto evamwe. Todongorera mapoto evamwe. Kuti vana vazvinonaka. Nechibage. Uko kusasuko. Nechibage. Kusasuko. Ndo kune dzemu ikoko. Saka vanhu vari kutoita zveirrigation. Wanotodirija irrigation. Iyo ine techniyo ihomiyo nemadisable. Saka dzinenge dzaibva muna ani mbambaira tizive pekunyatsoya. Tisaimire. Basi. January, February. February. All right. All right. Takaita baba. Aiwa dai vanhu waita zvakanaka. Wakareka kuita zvakanaka wakafunga kuti ndakazvirei. Kanyemba. Okay. Yasiyana nana chibasiketi yese. Okay. Inenge ine shape yakaita sei? Inenge iri yakaita orange mukati. All right. All right. And haiwaniki mbeu yacho. All right. All right. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system
That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe Zimbabwe yewondo Zimbabwe manya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Zimbabwe manya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumakomo Zimbabwe manya manya takabatesa